Mairuva. Manya kani, manya vanhu watoenda ava. Uyu. Yakwanaka patari tinomboza kuti hakuna vanhu. Mira. Mairuva aya ndo ma1 manje aya. Vanhu vatanga tinavo titomboona kuti vari kupi. Apa mabhegi edu aenda. Mira tifambe mbijana titomboona kuti pamwe vari pamberi. Uya Mairuva shingirira shamwari. Famba tiende kuningirira. Hola. Sorry mkuru. Amuno vanhu vakati vari group wamasangana navo apa. Mudhara titombonzwisisa nemabhegi edu ndokwatoenda vanhu vacho. Hakuna problem. Mukoma wangu handina kana chinhu, handina kana sendi zvangu mari yese yapera. Muzanduma nemabhegi edu ndokwatoenda titomboziva kuti tichaita sei. Ndoti wabate kure manje. Angeke avabamba lo munhu masokisi. Ndokubatsira. Mukoma wangu handina kana chinhu. Handisisina kana mari. Brother yangu nauchero kuchikira usachika chama. Handisisina kana mari. You're my brother. Zvishwa munondibatsira mwe. Interview mtu anazokubatsira. Serious mukoma wangu. Serious famba yasi ati. Ndokubatsira don't worry. Shingirira mukadzi wangu tosvika nditi. Shingirira. Nemabhegi edu ese ndokwaenda tani. Hembe dzedu dzekuchinja zvese zvirimo. Yes. Hey, whoa. Garapasi. No talking. Hakuna zokutaura. Garapasi. Unoona zvakanaka. Kumdara matiri kuti perekedza. Garapasi aisi Zimbabwe Garapasi. Ela. Utini? Iti zero. Zero. Wena ke. Sumisa yonke into, sumisa pula. Mdara msadara. Sumisa yonke into, una mali na. Andina kana chandinacho mdara. Una yini la? Ndikutopere andina chandina. Okay, chala. Sisi, sifuna wena. Mdara msadara. Ndina kana chandinacho. Sister. Bra. Uti, Ndara sadaro mdara. Wait. Ndaro sadaro mdara. Ndaro sadaro mdara tirwana kumusha tese mdara. Wait. Ndaro sadaro. Mubudza sadaro. Wait. Ndaro sadaro mdara. Hauna mali ne. Okay. Wait. Tula. So manje gwaza ina ndichanzozwa kutaure. Mukabati mukanditire mukadzi wangu zesho mwana wangu akatarisa zvarizvo. Mdara sadaro mani. Mdara munhu kumusha tese mdara musadaro mdara. Mdara mukandirepere mukadzi ndakatarisa zveshuwa. Mdara musadaro mdara. Mdara musadaro.
Khalisa lana. Bamudibatira mukadzimai ndakatarisa. Sadaro mudaro. Mudaro sadaro man. Mudaro musaita utsinye wakadaro mudaro. Baba, yazi kwenzakala. Uqoma kaqeda ngena mina yazi. So manje ngena mina wati manje andichazozorutaure nini ngena mina wati. Ufuna ukubona? Ngena mina wati. Ufuna ukubona? Achi andinazo ndiri kuudzwa manini. Mudara musadaro mudara. Hello, my brother. How's it, bro? I'm good. Are you going to Joburg? Yeah, I'm going to Joburg. Where are you going, bro? Actually, we don't know the exact place, but we are going to call when we are there. I'm going with my wife here. Are you English? You are Zimbabwe? Yeah, I'm Shona. Muri semta? Atora dzimaiti bai ndokusireo panenda kusira at least. Shama mnemata basa mkoma. Iri bo saka ameno mune Maria. Mkoma mari utachokwadira. Kutokumbira rubatsiro pane zvatoitika zvasangana nazvo. Pindai totaura. Matabasa mkoma.
Unjani bhuti? Khona kunjani sisi? Ngiyaphila wena. Cela license. License. Le traffic register yami i-license khona la. Zimbabwean. Yeah. Zimbabwe. Cela ama passport wenyu nonke. Ngirikhipha passport. Ngiphethe i-affidavit yami i-passport ilahlekile so ngine-affidavit. Ayis passport le. Nonke aninayo i-passport. Cela niphumani, ngicabanga ukuthi ningaza la ninganama passport vele. Cela niphuma. Phumani. Officer. Phuma nonke. Nawe sisi phuma. It is sikhulumisana officer. Hey officer, Cela sikhulumisana. Sikhuluma ini lana? Ini. Hey. Ngicabanga ukuthi ungaza from Zimbabwe ungana passport vele. Hayi seniyangijwayela kapi? Singakhulumisana kahle. Una 2000. Yeah, 2000. Yakho yalo bhuti lo sisi nomntwana ngifuna manje. Sisi. Angidlali mina ngidlali phela. Hayi. Ufuna ukukhuluma ini lana? Officer ngiyacela. Okay, ufuna uzama ini manje? Sister 2 minutes ngawuzamela something. Fast. Phelo, fast. Ungangicedela isikhathi. Yini le? Phethe 1000. 1000. Sister, it's just for cold drink. 1000 vele. I just feel sorry for umntwana nosisi. Mara ubhuti asambe naye. Ayi sister ngiyaxolisa. Ngithe ubhuti ngiyamfuna lana. Sambe bhuti iza. Ndaranzi budayi. Zakawuthetha baba. Iza bhuti, ngicedela isikhathi lana. Hawu. Sure. Hanzi budayi mdala. Hayi, Apha manje waninga ku-impounda mota yangu. Isikhathi sami or sithatha imoto. Bhuti iza ngicedela isikhathi na. Yo. Naye mukoma sekandende pindega. Amdala ndo nyesho iripo. Varamba utaura. Sisinokumbirawo. Uthini? Angikuzwa bhuti. Taurainawo mukoma wangu ndokumbirawo. Ona mdala zvatetoita. Ndokwanisa kuti ndozotsvaga mari. Kumanje mukadzi wangu manje nemwana manje ndokumbirawo. Angikuzwa bhuti uthini? Na. Mukoma taureyo nawo ndokumbirawo. Ndotaura nawo. Sukuma bhuti. Sukuma. Stand up. Mairuva. Let's go. We are under arrest for now. Thanks officer. Yeah. Asambe. Ngicedela isikhathi phela. Taureyo nawo mukoma wangu. Manje murume wangu ari kudzoka here. Madi machingomubhadharirawo nemukoma. Mubhadharire iwe vedu. Zvino tozoita sei? Ndozomuwanira kupi? Ndo anowanikwa kupi zvino kana vakaenda naye vedu? Ndikukumbirawo kani naye vasikana. Naye vedu mukoma. Naye mukoma saka ndendepi ndega. Ndendepi ndianoziva kwatiri kuenda. Zvino ndodini nemwana uyu handina kana pekutangira kana kwandinoziva nekwandiri kuenda. Zvino ndichazviita seiko? Ndivo vanoziva kwatiri kuenda. Zvino ndovabatira kupi naye mukoma? Tovatsvaga. Problem yataita ndeyekuti hatinotarisa kuti ndewe kupi manje. You see, this is not my f***ing problem. Your father.
I don't even know kuti zvezvizvi vari kupi, vakasungwa kuzvipatara, kumajeri, kumochari, ndatsvaga kwese hakuna kana munhu. Izvezvizvi murapo munhu ndakamuudza kuti ngatizvigarire hedu kumusha, handidi zvezvoni, ndachingoti toshingirira. 3 months dzese ndichingotambudzika nekufunga kuti munhu aripi. But sometimes so life is not fair, man. This is not fair, man. Eish. We don't even know where to start now. Saka kutarisei apa manje? Yeah? Kutarisa chi? Pindai maitino. Hey, ndakatononoka zvoti. Oh. Maswera seko mai. Eish. Mari yako sha. Pindai. Mari yenyu ndokuona ndadzoka makuseni. Pakatoipa ndikutomanya. Yeah, eish mawan. How much your time? 50 rand. 50 rand. Mairuva. Baba Ruva. Mairuva uite para. Mairuva ndatiri kuite panapa. Mairuva ndatiri kuite panapa. Uri kutsvaga wanga uri kupi apa? Wakuita kutengesa. Iwo uri kutsvaga nei pano? Wanga uya kuzotenga. Mairuva, ko mwana ari upi? Uya tiende, mwana ariko kure. Uya tiende. Saka kunoku ndoko munopota muchiuya kunoku ukapaka. Ya, zvoti ndakabhowekana hangu ndongouya ndongozongofurawo nemhepo ndichingofunga hangu kuti yei zvakaoma chiwasi sha. But kari bhoka pake kacho. Kozi kane jimu, kane kwevana, chichichi. Ndanda kusuwa unoziva. Ndanda kusuwa shamwari. But hey, kufara ndakafara zvangu asi pane hwanjinji akazongondibhowa. But mahwana acho yayo wangu ndichazama zvangu mbozviningira. Ndakatambudzika nemwana ndikademba kuti dai takauya tiri vaviri ndakasiya mwana namama zvaitozoita nani. Ukazongoti rega ndingodayo dayo. Sadaro. Zvakaoma cha. Zvapera. Ndakataya kutsvaga muzvipatara, mumajeri, kumapolice stations ese handina pandisina kusvika ini ndichikutsvaga. Ndakati wanga umbori kupi chaizvo chaizvo chimbonduta. Ndakaona pfumvu mukadzi wangu. Una pfumvu? Wanga uri pai nai.
Uzo ndikada kutanga kuzvifunga soka. Ndinonzwa moyo wangu unorwadza. Ndaona inonzi pfumvu. Vaiva vanga vasiri mapurisa ka vanhu vakanitakura paya vakakusiya ipapo vachitora mari vachienda navai. Vanga vasiri mapurisa? Vanga vasiri mapurisa. Saka vanga vari machi. Unozoti ndakatorwa nevanhu vaiva. Madaiswa mota. Hey, welcome back. Yo, bengisaba kanjani? Yeah. Yo, bengisaba yo. How did it go? It went well, Mara. So, Yo. I like that these days you are very confident. Ngiyabonga. Very confident. Yo. I like that. Mara bengisaba kanjani? Okay. So tell me, how much did they? Basinike 1,000. What? Yeah, but asina mali. Hayibo. Basinike 1,000 phela. 1,000? Yebo. Okay. So, don't worry. okay, I'll do them. Kodwa asicishini light bazosibhaqa. You're right. So let's go. My brother, please, you have to keep quiet, you know. Okay, we're here now. So, what do you think we can do with them? I think we should release the dogs. Okay. But then, I don't like the Zimbabwean one. I mean, like, he's broke, he has nothing. What do you think? You mean this new one? Yes, the new one, yeah. Yeah, he's a dog, you know. He's a dog. You know what I'm talking about. He's a makwere guys. Yo, and the banini. Okay, so you mean we have to release the dogs, right? Why not? Yeah, of course. So let's release the dogs. Then after that, We have some fun. you think I can just come to South Africa just like that? With no money on top. Huh? No, don't say anything. But don't keep quiet. Sleep down. Sleep. You don't just come to South Africa. You see, it's not just cheap as you think. What do you think you have? What do you have? What do you want here? What do you want, Vele? Even now I don't know where is my wife, where is my kid. We don't care, give like, a damn nobody care about cares, your wife, okay? about your Nobody whatever. cares. Yo. So tell us, why do we have to release you? Please. Why did you come here in the first place? We'll go please, sir. We'll go back. No. You said you go back where? Please, sir. Please what? Man, you don't have. Please. We are going to deal with you. Please. We are going to deal with you. Okay, he has something to say, wait. Hey, make it quick. My brother sent me a wallet on my phone. Okay, Send okay. Me money, okay. Show us. Give me the phone. Let me unlock it. Fast. Okay, come here. Go back. Wangu. Hey! Wangu nditro Put! plan wangu. Lala pants. Yep. Yo? Please, my sister. Hey! Please. For what? For who? So, what do you think we can do with this one? He has no money, so I just think we should just let him go. Please, brother. I mean, like, look at him. What use could he do for us? You come here to give us a lot of headache. Please, brother, please. What can you Have do with mercy on me, this one? please. Yo, as for Lona, I think we should just let him go because he has no use to us, Vele. Please, sir. Stand. Just let him go. This is your way. Run! Run! Okay, you know what? Yeah. Next time, Yeah. I'll be the one doing that. I can't believe they actually thought we were police. This is what we can do, you know, we can do whatever we want. This is South Africa. This is- Let's go. Okay, you know what? Let's go. Yeah, your way, ma'am. Thank you. Of course.
Of course. We made it. Yo, that was so fun. So what will... Ndakazama kutsvaga pekurara chaipo ndakapashaya. Mazona kupedza nakurara pai pasi pebridge. Ndakabva ndatorwawo parobhoti nekamwe kakambani apaka munhu wacho ndiwe kuZimbabwe. Ndopa ndakatotangawo kutoshanda ipapo. Apa ndakana sendi muhomwe kana 1 rand. Hayi man, hayi cool down man, ngifuna lo black one lo. Yeah, lo namandla lo. Yeah, unozenzela nje ma. Andoshanda boss. Yeah, ndikuona. Fitness Shabere. But nosumza matanda. Hayi ndosumudza chest. Ndikukuona. Chest kana njanje kana kumusha ndondiziva kuti. Ndikukuona. Nyazi kusumudza all right. Yeah, all right. Let's go. Good luck next time.
Good luck, good luck. Hey, wakomana. Vari kushandwa. Mapusha guys. Hey, well done. Excellent job. Right guys, it's time for lunch. You can take your lunch. And then scarf chake ngatore adye. Atapedza to push basa redu. Toenda mberi, but I'm happy with what we are doing. Andito wakomana. Yeah, sharp. Hello? Hello, how are you doing? Yeah, sharp. Just saying, all right, yeah. You're saying there's a quotation, eh?
Time is over. Time is over. Time for work, guys. Akusetshenzwa madoda. Akusetshenzwa. We want to finish this job now. Time up. Brian, my man, what's up? How many days, Brian? Yeah, 1 week, boss. 1 week. What? Chijon's 1 week, Brian? 5 days. Satsungaira, Brian. 5 days. Okay, yeah. I notice it. Yeah, Okavimbika Mkomana. You are very, very, very good guy. I like your character, Brian. My tabasa, boss. I like your character. I like your character. You work very hard. I'm very impressed with you. Wakavimbika and Unoshanda. I want to promote you, right? Let's see. Your salary is 1,000, but I'm going to give you a complimentary of 500. Boss. But don't tell anyone. The reason why I'm doing this is because you are a very nice guy. 2, 4, 6, 8, 10. Because of your hard working and your character, I'm going to add extra 500 for you, man. Hey, boss. 500 for you. Boss, don't tell anyone. Please don't tell anyone. Hey, boss. This is your bonus. Yes. Hi, thank you, boss. Yeah. Thank you, boss. I want to record something. I record what I when I'm paying you. I have to record for my records and for my book. So can you please go and check my receipt book there in the car? It's on the dashboard. Okay, boss. Brian, what about the receipt book? Hey, ndakanga ne phone yangu yangairi baba. Ndakanga phone yangu yangairi pana pa dashboard bana. Ko phone yangu ndi baba man. Asinde siya kudini. Brian,
The phone is ringing in your pants. Mau, boss. Brian, the phone is ringing in your pants. What's going on, Brian? Are you stealing from me? No, boss. I don't take that here. Give me my money. Give me my money. Boss. I don't like that. I trusted you. I even give you a bonus. Give me my money. Don't play with me. Boss. Yeah, I don't. Give me my money. Give me. It's short. Give me my money. Boss. I trusted you. Move. Boss. Hurry up. Boss, please, boss. Hurry up. Please, boss. Go. Please, boss. Go, my man. I don't want to see you again. Go. I don't want to see you. Get out. Wakasangana nepfumbu chokwadi. Ende zvinorwadza shuwa. Kuno kwatiri kwakutyisa nguva dzinodzi. Wakatombobatwa munhu last week apa. Saka hai munotyisa. Ndafunga kuti tiende hedu kumba uchionawo mwana. Izvozvo ndoona mwana wangu ndamusuwa mwana wangu. Ndofunga akura izvi zvako. Usapopote, maitino munhu ari right. Usandudzo usapopote zvekuti maitino vari right kana kuti vari wrong. Izvo zvandina ashanduda kunzwa kwaura nditi. Ndo mafaniza ndisingade yayo. Chandiri kuda mumba muno munhu kuda mwana iyeye. Wauya chiti mwana ari muno manditi. Ari kupi mwana? Wakanga tingoenda kumba kwavo padhuze pasera apa ndipo vanogara. Nekuti amaitino hawasi munhu ungoti let's hope hapana zvinoitika kumwana wangu. Ndo paunoona kuti Did you see the lady who stays in here? I come on. Someone now saying. And the child? Hi, Bo. Oh my God. Mairuva. Yo, Marwa Jacob. Mwana wangu ari kupi? Yo. Mairuva ndati mwana wangu ari kupi? Do you have any idea? Wanditi mwana ari kumba kuno kwanditi. Do you have any idea where they left?
uri tsivi mwana wangu ari kupi? Mwana wangu ari kupi? Ndozvandisingadi izvozvo. Ndozvandisingadi. Ndikuti chandiri kuda panapa ndoda mwana wangu. Amatsivi andinzwei handina chandiri kunzwa panapa. Ndoda mwana wangu. My brother, I'm looking for a guy called Tiger. The one in, they say Jim here. Yeah, Tiger. Yeah, he's there. What do you want? He's there. What do you want? I want to talk to him something. Okay. My name is Brian. Okay. Wait 2 minutes. Okay. Hello, brother. Hola. I'm good. You're Brian? Yes, I'm Brian. Okay. Can you sit? I can never sit? Yes, sir. Oh, okay. I can sit here. Even here? Yeah. Oh. What's your story, bro? My brother, No. Sachemi. Tirarume murume achemi. Vakadzi ndo vanochema. Undinzwa ndidzi. Yeah. Ndokubetsera don't worry. Zvine hembe dzanditi. Yeah. So ugeza utase upfeka hembe. So tobva tachirowa chidhemu ne. Makasimba kamunondikwadza. Simba saka unoona mangwana ndokupinzira foni andakupa. Foni ndakupa hembe ndakupa saka ungogeza makuseni ndokupinzira tofanira kusangana pandakuudza waibata. So uvhunduka mfana yewe unovhunduka. Chiko iwe. Mangwana. Nguva dzatikwadza but kanowe kozi kamunhu kandauratidza handisi sure kuti ndiko but iwo kakaona handinokaziva ngoma ndokaziva kamunhu kako nezvavakandiita handimbobve ndakakanganwa munhu iyi munomga mbavha dzese una mbavha dzese munhu ndodziketa vese vanobara namafoni vanoenda mafoni vanoti mafoni ndosaka ndakauya kwamuri bcause munhu akandirifeya kwamuri ka akandiudza kuti hanzi ukangoenda kune munhu iyeye ukangonosvika chete ka maproblemu ako ese anenge apera. Munhu takamubata ka obvious achatiradza chi ndozvandiringoda chete handati vawanda zvandiri kuda plus kuona kuti takabata kamukadzi munhu akandirwadzisa kamukadzi takabata kamukadzi ka kachatiudza zvese vakadzi unozotiwa vanorowa nehanafata but kasvikira kakati mngoma wangu makuita mudodoro wainini wacho chiko chifunduko koma ndingatadzovhunduka nemazimbiro amakaita ndokamunganoda kuratidza ndiko mngoma wangu ndiko exactly mngoma wangu mngoma wangu nimire ndiende mngoma wangu ma ndiko kamunhu kacha
Hai nini tumuchembero tati aina handinyazoti mupiwo mushetrasta vanhu votadza tozvidyira nekuda ndo aya anofamba nemajeti emanheru manje ndo vetujeti manje kudayo apindi kupa vana vari kutamba paruva nichamoni. unoziva pane zvandiri kufunga. Siyana nezvauri kufunga zvichakuparira. Taura hako. Asi mairuva vari kupi? Naruva ambori kupi? Asi iwo umbori ani? Ndopa ndikapaona ipapa paka apa ndopakarekerwa mukadzi wangu apa ipapa ndandakagadzikwa ukuna une matomboro ndopana ndiri nemwana ipapa vanga vari panapa vakabata zvimatanda izvi zvavakati ichi ndodanda ranga wakabata uyu munhu anofanira kutaura kuti anofanira kuziva kune vanhu vakamubata mukadzi wangu munhu aizvita mapurisa mani vanava. kuti wena wayazi kuti watola kuple vantu mwana wangu akabatwa apa obvious sodila nawe wena mukadzi wangu awusitshele wena sisi wena wozotinceda lapha wazwa sisi angidlali awusitshele manje. Wait, Ima. Uyahleka. Angihleki. I wasn't even part of this. I know I was involved with him, but here I don't know. So please give me time to check. To check what? Ongabaleka. Wait, Ima, I need to check for evidence. Angibaleka. Afa utiratidza mani munhu uyu. Wait, please. Okay, it's very simple. Okay, I think if they operate somewhere, Lana, you can get them at Amatavel. You sure? Yeah, I'm very sure. You sure? I'm sure. Okay, so I'm back on. Okay. Ungabaleka. Angibaleki. Ngathi ufuna ubaleka wena clever too much wena. Wena. Sandaro. Ngenda kuti naye barura kusango ikoko zoti ndichengenda but how can uyu titoenda nayo kumatavheni ataura vanaiva tofanira tovaona nhasi chaichai.
Oh, pane kandinoziva so katete so kasilenda so kana wanza wafara pfeka zvemahead so kanogara apo pa number 4 kubva pano kutangira 1 2 3 4 kanogara ipapo kanonzi Lianda. Lianda. We are going to eat hello. Show my face. Hola. Sure. Yo, nakwenda Lianda. Yebo. Yeah, sharp check but overload. Oh, ufuna ukulimisana nami. Yeah. Achia ndinazo ndikuzwa manini. Izvezvi handisi kutombogona ndikuita kudedera hana yangu inoita kurova zvisingaiti izvi handisandambozviita handisanambouraya munhu kana kuona panourayiwa munhu. Uriona kuti plani iripo wangu ka totofanira kuti pai padheni because pakaipa kudzokera kumba kuzimu ngasi kwete wokumusha paipai hapachatosviki pamaraini paipai because kunoita bhaiza toita zvinhu izvi masikati nenyaya hasha dzako iwe waibata zvasakaita kuti madhira ada manheru ndandarwadziwawo mudara zvinorwadza saka padhira topo wangu ndototi tobai padheni pazimu straight satotona mabhazi takatonanga takaenda waiziva takananganisa takanodonhera padheni because apa ijeri tofira mujeri wangu aichokwadi tofira mujeri handitongomunyeperi because izvosoka watota tutotsvagwa saka ngatiendeka tichibva tangoenda bhozi kati tokona kungobatwa tiri panapa ione mari yacho iri manje hauna ndakutokuitira zvese manje mukoma wangu ndoita seiko chitongoitai plani bhozi tobatwa tiri panapa urit aiwa ini ndakutongobhadhara bhazi hembe shama handisina mari totozongonozvonera kumberi handiti otongoenda wakadaro totaura tichienda tobatwa. kuhandisa chiko wainotarisa ngoruvarairwa chii muzani mukoma wangu ka pane chinhu chandinge ndinongoona so handinyatsonzwisise mani kuona chinhu ipapa pasina kana chinhu apa ozoti ndinoita ndine chinhu chanoda kuti ndindorota wachiona apa here kana kuti chihansonzwisisa chatarira toda kuenda chinongouya chinenge chingoti chewaita kamira ozoti vanhu ndosaka ndichizvinyararira vanhu vanofunga kuti pamwe munhu haakupenga chinhu chakaita sei chinhu cheitonge munhu kuti urikuona mahwane andaikudza yani anenge akuzotanga manje. Mahwane chiya zvandakakudza kana uchiri kurangarira pekutanga. Mahwane? Yes. Mahwane chiya rangarira zvakare.
Munhu anochinja saka bvuma kuva munhu akachinja. Amen. Amen. Ubona mudhara ari kuparidzona utiwo iyo mudhara ari kuparidzona upiwo uyu mudhara ndi mudhara akabata mukadzi wangu chibharo unoziva uri chiko ndiye munhu ndiri kutsvaga wende zvaita ndamona andisati ndadzokera kumusha unoziva serious ndiye munhu andiri kutsvaga wewe dzini rai riri kupi aiwa mudhara chinomudizira Amen. Ndara ndatuchirundiziva usati amen ndatuchirundiziva here mudhara Ndiudze mukomana inga ndara unoziva kuti wakandirepera mukadzi here kundirepera mukadzi wangu mwana akatarisa mudhara ndatunoziva here zvandiri kutaura mudhara uchanoudza vamwe kana waenda kudenga rechiviri kuti zvawakaita hazviitwe. Sorry shamwari, uchiona ndichiparidza kudai zvandakaita zvakawanda ndiregere mwana mai vangu. Ndamufundisi. Ndoda kutokutendeusawo iwe tikaiva shoko rimwe chete. Ava mabasa erima kupata kwa Satani. Ndiregerere kana wati ndo mafiri angu andizvirambi ndakakutadzira mwana mukomana. Ndakutadzira angu ndinozvivhuma. Sarudzo ndeyako andirambi ndakutadzira mazuva ekusaziva. Ayo mazuva erima. Mazuva erima. Iwe unogona kudzingana naizvozvo ndiregerere. Shoko rinotaura regerero ine simba. Mwari vakatiregera tose iwe neni. Takatakabatwa naSatani tese. Asi inini ndakabatwa zvakanyanyisa. Ndakugwadzisa pamberi pemudzimai wako. Ndakugwadzisa pamberi pemwana wako. Pamberi pako kwete pemudzimai. Pamberi pako ndakaita zvakaoma pamberi pamukadzi wako wakatarisa. Ndinorangarira zuva rechijamba bhota. Mwari ndiregere kana riro zuva racho ranhasi. Mukombo uyu ngaupfukure zvawo. Handina chandinoramba sodzo iri pamuri inoti moikaenda kwatiri takatogamuchira zvese zvinenge zvabuda pazviri mukomana ndokumbira hangu ita zvawasarudza asi ndoti ndife nomurugare ndokumbira ruregerero. Sandudze zvekutendeuka mudharewo sandudze zvekutendeuka unoda kunitendeutsa unoziva zvawakaita wakanditira zvinhu zvakaita sei mudharewo mudhare wakandirwadzisa mudhare unondiudza zvekutendeuka wakabata mukadzi wangu chibharo pamberi pemwana wangu ndara Police! Call Jobray. Jobray. I'm Department of CID. Wasungwa ne nauye meta. Yakuno safari. Yakuno. Hakusipasi